Ya nyama ndukwe. Chekutanga ndinakuramba nepfuma yatezvara. Bachi nyacho ainakupera vakanditora mukadzi wavo. So wakati vatadzukana nasi. Okay, ora good. Mukadzi wavo mwana mukadzi wakaruka? Mukadzi wake wakaramba. Just 6 years ago akazowa. No, pindura mubvunzo chete. Ari kupi? Ari kupi. Okay. Iwe unovana mukaita munovana vangani mukadzi? Ine mumwe chete. Okay. Ne mumwe chete. Wakatombogara naye zvako? Mwana oro mukadzi. Mukadzi ndagara naye 3 months. 3 months. Mwana ndewako? Yes. Okay, wakamuroora. Zvokutaura kuti mukadzi wakamutora mukadzi wakuda mukadzi une kodzero but pawataura ndo pasiri. Patikutaura nyaya ine nhasi ndepepfuma. Pfuma unobvisa. Kupiwa mukadzi kana kusapiwa mukadzi wakavata naye ukaita naye mwana akawina ndiani? Akawina ndiani? Yeah. Saka usataure zvisizvo. Tsvagiro $10 yekutongana naate zvarapadare uvasumure. Teerera unzi kukuramba kana kusakuramba. Unofanira kubvisa pfuma. Hauna mwana here. Iwe isa mari kwati mari wana. Itambidza uyo ari uko uyu. Kurumbidza. Uendese kwainofana kuenda. Wazvinzwa? Wanzwa zvandaura? Wakavata nomwana wevanhu ukamupa mwana unofanira kubhadhara. Zvaukaita izvo. Zvokutora mukadzi une zenda zvimwe izvo. Wazvinzwa? Pamwana 1 first wife yako anga asina mboroiwa. Good, wagona zvataura zvakanaka. Oti bvisiro mari $10 yekutongana naate zvarapadare. Ndakukupa ndaenda kujudgment iwe. Right. Mumbe yeumai ndonyatsokuverengera pachivanhu usati mambo wanditsvira. Mumbe yeumai yodanga yemasungiro dzobva dzatangani. Wazvinzwa? Titesere. Alright, uri right kubvunza. Right. Kana mwabereka mwana wanofanira kubvisa mumbe ngani? Ukabereka mwana wanu unofanira kubvisa mumbe ngani? Mwe? Mumbe imwe chete. Hapana umai. Mwana wako abvisiwe umai. Ndozvandikukudzidzisa kuti unobvisa iwo umai neyemasungiro neyodanga 1 padzaita chi yokumara mwana wako padzaita 3. Wazvinzwisisa? Ndakudzvinire. No, teerera. 1 ndeye kumara mwana, 1 ndeye masungiro, yechitatu ndeye umai. Wazvinzwa? Ndakudzvinyirira here? Taura mwanangu. Taura. Unotaura chirudzi chipi chawakuda nditaure nacho? Alright, tichitaura. Ngori kutsvaga. Kutsvaga kana kusatsvaga asi ndozvandakutaura izvo. Unofanira kubvisa mumbe yeumai neyedanga neyemasungiro. Wazvinzwisisa? Unomanikidzwa? Right. Une chimwe chawakambobvisa here? Auna. Right. Haunombosangana paupenyu kuti takambosangana kuti taita matekenya ndebvu nombariro unodanga tikagara zvedu pamwe tichacha dare. Hausati wazvinzwa? Kwenya hausati kwambororiwo munhu uchishedzwa padare. Rusamo unoruziva? Kunzi munhu aroora anenge abvisa chi? Rusamo. Saka ndakutaura zvorusambo manje. Ndotaura hangu. Naye unobvisa 2,500. Haurambidzwe futi uchibvisa zvinhu izvo zvokuenda kutaura kumukadzi wako. Haurambidzwe futi kupota uchibvisa michana kana uchiteedzera mutemo dare unodiwa. Chawaona uchipota uchiendesa. Uruzvinzwa? Kumukadzi unozotora pusha ari pakati wakudzidzise zvandataura. Wazvinzwa? Anokuudza zvandareva. Nguva yamukakonzana imi munoratidza kuti kwanga ane mafoni. Isi nguva yatikaroora kwanga usina mafoni. Asi ndakuuya achakudzidzisa zvandareva kuti unotera mutumwa ane mukadzi wako soso. Ndapedza. Next. Kana asawanika hazvina basa. Hazvisina basa.
kana akatoenda kuroora mwana wako asi hanzi kuti bvisa zvese unobvisa muchana handi kuda kutumira zvikonzwa zvinzwa kozi hauna chauri kuziva unofanira kudzidziswa tsika dzedu dzechikaramba ndatenda enda unosaina next $10 yate zvaraiko right kana waiwana unofona naika tokuudza kuti uvapi thank you enda nokuseri kwaunosaina right next